Dumela Bakulu, the Nyame Tijan is here. Meanwhile, ZANU-PF activist Rutendo Matinyari has just been found guilty of attempt of court in South Africa and sentenced to 3 months imprisonment. Zvatotanga South Africa yakasiyana neZimbabwe. That guy ndiyo anobuda chingoti ndikuita ma anti sanctions inchi, we are fighting ma sanctions and stuff. Achingotaura zvaanoda is the same guy anotambana namaponga vaya ndo vakomana vacho ivava. And this guy akatombogara atomboitwa petition ku South Africa achinzi azviitire kuti mufesi uyu ambodipotwa adzokere kunogarira kuZimbabwe ikoko because anenge achitaura zvaanoda apa ari muforeign land munyika yekutoti akatoenda kunotsvagawo magreener pastures. So vanenge vachimuonesa kuti kana iye achiti Zimbabwe iri right, zvinhu zviri right kuZimbabwe, leadership yeZimbabwe iri right zvese, ngaadzokere anogara kuZimbabwe ikoko. So nhasi asangana nazvo abatwawo nedzakewo dzavanenge vakanoparirana ikoko. So 3 months dzake mukomana dzakanaka zvinotombomira mushe ende maZimbabweans vari kufara, vari kucelebrate kuti munhu weZANU-PF abatwawo, but this time haana kubatirwa mhosva nemacourts emuZimbabwe, abatirwa kuSouth Africa ikoko.